Social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, mune violence wazukuru handiti. Mune violence muzoti matambiro anoita mafans nemacelebrity sometimes violence chaiyo handiti. So chiteerera ndisanda kuzivisai zviri kuitika mastreets. Kana unga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe, utena on your notification bell zvakanakira kuti pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinouya nenyaya dzichipisa, aiwa, newe you'll be notified, obva watoziva zviri kuitika handiti. Ndichitoti masikora sei kwese kwamuri, zviri kudiva zukuru vasekuru Saint. Ndichiti makorokoto ne27,000 subscribers. Aiwa, musha wedu uchikura, basa richienda mberi. So vazukuru Mambo Duterre abva atangawo nekukandawo zvaakanda, abva akandawo post iri panapa. Right, post yaaitaurawo achiradzawo kuappreciata Japraise handiti, nemabatiro akamuitawo achiri munyowani asati akunyanyozikanwa, achitanga kupindawo muindustry yekuimba. So Japraise azopindirawo akabva ataiwa zvakanaka zvikuru sei kunge tiri tinobatsirawo vamwe, especially uchibatsira usingatarisire kutendwa handiti. Kana thank you ichizouya zvayona inozouya yotozokusimudzirawo newewo handiti. So pane umwe mufani, one of my fans, mufani waMambo Duterre abva anyorawo akabva anyora mashoko ari panapa. Asa achinyora mashoko nemhinduro ndofunga muri kungozvionera handiti. Kureva kuti Mambo Duterre ambotaura kati aiwa ini mabatiro anoita Japraise vanhu, mabatiro anoita Japraise handiye ega, is just 1 in a million. Ini ndiri kutomatrayawo ndichikundikana, abva aporovokewa akabva akandawo rake grenade ipapo ipapo. Handiti ndonyaya ndandiuya kuzokuzivisa vazukuru. Munofungawo nepost yanyorwa naMambo Duterre naJapraise, ozo nemufana akandirwa grenade ipapo. Tingati grenade here kana kuti awana zvaanodeserva mufeni uyu. Ngataura nemumacomments. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari tunotova tachi much love.